Right. Tikuti susu bira ratakatanga kuita. I think takupinda part 5 now. Bira ndo ndingati title yatakango theme yatakangochuza iyoyo pachivanhu chedu, pachizimbabwean, pachimunhu mutema chedu, kuti tiregere zvekuita zvezvokuti day of restoration, day of deliverance, day of what, blessings and what. No, the day of miracles takangoriti bira because rinokava zvese iword rinokava zvese handiti zvingade kuitwa pamunhu kana kuti zvinganetsa mukati meupenyu hwemunhu. Saka takangoti bira. Saka isusu bira redu rakanangana nevanhu vane zvipo, kune vanhu nokuti ndanyanya kureceiva macalls, mamessages nevanhu vanouya paground kuti anoti apostle, inini ndakafamba kana ndafamba kwakawanda ndinongonzi une chipo, une uvhimi ushavi, une mudzimu uripo uri, but at the same time inini ndinoda kunamata. Handizvi ndinozvifambisa sei. Ndo zuva racho iroro rekuti unogadzirisa zvinhu zvechipo chako wobva wapinda mukunonamata. Uyezve zvakare kune avo kuti unenge wakatsikwa star yako wakadzidza but wakangogarira macertificates basa hauri wani. Tikuti ndo zuva racho rekuti usunungurwe iroro. Une zvinetswa zvemuupenyu, haurorwi. Ndo zuva racho iroro rekuti usunungurwe chakatsikwa chakanaka cheupenyu hwako chichisunungurwa, zvinhu zvako zvichifamba nenzira yakanaka. Saka tirikuti zuva iroro nekuti vamwe vanhu munenge musina mari kwamafamba, mune muchichajwa ma$thousands of dollars hauna. Isi tirikuti nekamari kadiki kashoma shoma uya usunungurwe zvaramba zvakakutsikirira chiraramo chako. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. This is another day. Thank you very much for choosing us. Thank you for joining us. This is Zim News Beat TV, your favorite online television. What you simply need to do is to subscribe so that every time we post something new, you will never miss these informative and interesting programs. Remember also to share with your friends so that they also stay informed. Join our WhatsApp groups. We have group 1, 2, and 3, and also follow us on our YouTube channel. My name is Robert Tafumani. Ndipo pano patinokupa nyaya dzakasiyana, nyaya dzinoitika mukati meupenyu, nyaya dzinoitika muchiraramo chemunhu anonzi munhu mutema. Nyaya idzi vamwe vanogona kuona nemaonero akasiyana, asi chikumbiro ndechekuti panotanga nyaya chimboteerera unzo kuti iri kubva nekupi ichienda nekupi. Izvi zvinogona kuzokubatsira kuti uve necomment yakanakawo. Nhasi tamboshanyira zvakare Apostle Monalita kuti tinzwe nyaya dzinoitika mukati mekurarama kwevanhu. Nyaya yatoda kutaura nayo nezvayo vamwe vanogona kuti izvi zvinoitika here, izvi zvakamboitika kupi, asi regai tinzwe kuti zvinofamba sei. Apostle Monalita, makadi zvenyu? Ndiri pangu, makadi mukoma Robert. Tiripo isusu, kuri sei kuno? Aiwa, kuri right. Magetsi? Magetsi ndiyo hondo yacho. Sadhaka yakapera? Sadhaka yakapera. Magetsi achibva aperawo? Magetsi akapera ipapo. Adireka. Apostle, vanhu kana vachitaura toda kuti tifokasi titanga kubva mubhaibheri. Ivha anonzi akataura nenyoka akati ngatidye ichi fruit iri. Handiti tozoona mukurarama kweduka nyoka inogeranga yakutinge chinhu chinotongotyisa kana kuti, asi kune vamwe nenge chinzi it's a pet, kune vamwe chinzi isusu manje tikaiona kwedu kuti kana takazoiona pamba tisatapinda munyaya yedu tichitarisa chinhu chinonzi nyoka
tingati chinhu imhuka yakashata here kana kuti imhuka yakatosikwa ichinzi iwewe chinhu chese chawachaita mukurarama kwako senyoka chinhu chakaipa. Right. Nyoka iri patu pane nyoka dzakatongoshata dzedzo kutongototi kungodai yakutoruma handiti kozoita dzimwe dzokuti unotoitsika haitombokurumi handiti saka chikingdomu handiti kana kuti macreatureswo akasikwa naMwari akangodaro handiti kuti kune nyoka dzakatongoipa kune nyoka dziri right. Ndinonzwa vamwe vachiti shato inyoka ine chirevo mukati mekurarama kwavanhu vatema. Vamwe vanozoti unenge uri mudzimu kana kuti unenge uri chi imbobabata ipapo shato yakamira sei? Right. Shato it's a spirit medium. Inyoka yakatosikwa naMwari yakatodaro kuti vamwe vanhu vedu vekudhara waya for example anti munhu ungonzochinzi nyoka yepamazowe ndimbuya nehanda. Kune maspirits evanhu vakashayika kudhara vakanga vari vagarwi maspirits avo akanopinda munyoka idzo dziya dzeshato dziya. Saka it's a spirit medium yekuti ukaiona lese uri kufamba ukaiona pamwe kuda iri kucrossa inogona kunge nochinhu chacha chinonzi hachidi noise handitika chinofamba nguva dzekuti kwanyarara kuriwa kuti inofamba nguva dzeusiku but ukazoona uchiona maskati handiti ichi kana kuti kucrossa road things like that ibva watombonamata nekutombokumbira chaizvo kumidzimu yako kuti chii chandoda kunosanganisana nacho kwandiri kuenda handiti nokuti unenge uchipiwa warning yekuti danger handiti inenge ichisokupa masigns ekuti kunhu kwauri kuenda hakuna kumira zvakanaka kana kuti upenyu hwako pari zvinhu kubva nhasi zvichienda mberi pane zvinhu zvisina kutomira zvakadi zvakanaka kozoti pamwe pane vamwe vaya kuti vanogona kuti ndakati ndiri musango ndichinamata ndakabva ndaona kana kuti shato ukada kubvunza munhu iye kuti wainamata uchiti kudii ainamata pamwe achitotuka midzimu yacho ari mukati menzvimbo yawo maari kunamata ari ende iye futi atori nemudzimu asingazvizivi. Saka kunoona shato yaya yanga iri saini yekuti iwe uri kutituka but tisu tiri kutokudi tisu tiri kukuchengetedza handiti so ndo zvakangodaro. Pozoitawo nyoka dzimwe dzaya dzinonzi ukaiona yasvika pamba iri kushura handiti dzimwe dzaya dzinonzi hanzi munzamusha handiti ende zveshuwa hanzi panogona kuitika rufu pamba kana kuti panogona vanhu kuita mitauro isingaperi handiti pamba. Saka pane nyoka dzimwe dzinofambawo dzichipa kana kuti masaini ekuti izvi zvakamira zvakati izvi zvakadai izvi chenjera inotouyawo newarning kozoita dzimwe dzakatongoshata. Ngatichiendai paspiritual snake aminoti ndashandisa word chaire nekuti dzimwe dzenguva tinogona kunzwa kuti munhu akambobata mushonga wake ukazopanduka kuita nyoka kozoita vamwe vanenge vachiti ndiri kutumirwa nyoka kozoita kuti pamba vanhu vanogona kugara vakawanda asi nyoka ichionekwa nemunhu mumwe chete. Right. Ipapo zvinhu zvechiroyi nesatanism neurombwa kuti munhu anga akaromba handiti zvaanga akaromba mishonga yake ndo yazonochinja kunoita nyoka chava chikwambo ndosaka chiti kune zvikwambo zvenyoka handiti kozoita zvimwe zvokuti munhu anogona kuti iye ndiye ari kuona nyoka vamwe vasiri kuiona handiti chinoda kuzikanwa pamunhu iye ari kuona nyoka iyoyo ndechekuti iye pachake ambori ani ndo chinhu chekutanga handiti kuti why ari kuradzwa nyoka iyoyo. Pozoita pamwe kutoti munhu iyeye ari gifted ari kutoratidzwa handiti kuti pane nyoka kana kuti iri kutouya pano pamba pako kana kuti nzvimbo yauri inzvimbo ine nyoka. Zvinofanira kuti kana kuti vanhu mukaenda kana kuti kumakomo chaiko kana kuti kumadziva kana uri munhu anooneswa unotoratidzwa
zviri pamadziva ipapo kana zviri mugomo imomo, kuti mugomo munomu mune kana kuti nyoka dzakadai dzinopota dzichitenderera muno, mune kana kuti shumba dzinotenderera mune kana chakati handiti unosanwa kuratidzwa wega kuti apa pakamira pakadai, apa pakamira pakadai. Pa nyoka idzi nemishonga zvinoita here kuti inini ndinzi Robert akatumira nyoka kuna Apostle Monalita? Nyoka dzinotumirwa vanhu mukoma Robert, vanhu vari kutumirwa nyoka nevaroi, because kune varoiwo watori nevana vavo venyoka dzavanoshandisa mabasa avo erima kutuma kunoisa urwere mukati mevanhu, kutuma nekunoparadza mukati mevanhu, kutumira kunoita mabasa akasiyana akaipa. Saka munhu anokwanisa kutotumirwa nyoka kuti isvike kana kuti yotomuruma. Kune vanhu a number of people wokuti hangoti ndarumwa nyoka iyo, then vanhu voti ipi ototi yapinda apa, but vanhu vototadza kuiona, munhu ototanga kutozvimba gumba, atozvimba miri wese, munhu atofa. Saka ndo zvachizvo zvokuti inenge iri nyoka yeuroi yatotumwa kuti inoite mabasa iwayo. Saka dziriko nyoka dzakadaro. Nyoka idzi dzitori nyoka dzemusango here kana kuti inyoka dzinogadzirwa nevana? Inyoka chaidzo dzemusango. Nekuti mukada kutarisa pane vamwe kuti vanotodzifidha handiti, dzimwe dzinenge dzatokura dzadi vanotodzifidha kutodzipa chikafu kudini. Senge nyaya dzimwe dzataizonzwa dziya dzekuti kamuzukuru kakazotaura kuti gogo vane nyoka yavo inogara pakati, ndinotoipa porridge. Kana gogo wasipo vanosiya vanditi ndiipe porridge handiti. Saka dziriko nyoka, vanototora nyoka chaiyo then nyoka yozokomanda. Ndosaka muchiona kuti unogona kuona nyoka pamwe yakatoiswa chuma handiti, ine ma-earring yakatodi yakaiswa, dzimwe dzine dzakaiswa namachira eredzo aya handiti. So ndo zvachinenge chishandiswa pakuroya. So semunhu ungazvidzivirire sei kutumirwa nyoka? Right, kuti ungodzivirira zvinhu izvozvo mukoma Robert, ndinoona kuti munhu gara pakuyera, pakunamata, gara zvouri munhu wokuti une zvaunoshandisa, ingave salt mumba mako chaimo handiti, ko salt uchishandisa uchigeza uchidii handiti, uyezve kunamata uchikumbira kuna Mwari kuti Mwari handidi kufamba murima, chakaipa chese chinenge chatumirwa nemuvengi ndionesei kana kuti chiparadzei handiti. Saka Mwari vanokuchengeta, Mwari vanokuratidza kunyange pane chatumirwa kuti chikuparadze. Yes. Tiri papo Apostle, pana amai kana kuti mudzimai kana kuti mhuri yamakabatsira yakanga yatumirwa nyoka, nyaya yekubva pekutanga vanotiwo zvakafamba sei? Right, mai ava vanogara kuKadoma. So she's a nurse by profession, but nyaya yakaitika ndeyekuti panga pane hondo yanga iripo muupenyu hwavo, handida kutaura zvinhu zvakawanda. Panga pane hondo yanga iripo paukama hwekumurume wavo. Saka nyaya yekuti mwangoziva zvehama dzinenge dzichipindira mumarelationship evanhu, mumarriage dzevanhu vachida kuparadza. Saka panga pane hondo, because vari kuti iwo murume wavo uyu iwo vamukadzi wechi5 anenge akatora uyu mukadzi, mai nemwana wavo musikana tete vanotogara kure navo, asi vanokwanisa kuti vatoti mukadzi wawatora iye hatisi kumuda, mukadzi wawatora iye hatisi kumuda, womboti mwana wavo yapa munhu akuma 55 years, vavanhu vakuru vanavo, onzi chimboya kuno kwatiri ugare nesu kuno uchinyatsofunga zvauri kuda kuita neupenyu hwako, worambanisa wotora zvemumwe worambanisa. Saka iye ari kuti ndamukadzi wechi5 pamurume uyu, asi hondo yakangototanga zviya zvokuti murume akutopota achimboenda ikoko kwana mai vacho natete
ombonogara 2 weeks wodzoka kumba. Saka ndo hondo dzaanga anadzo idzodzo dzekuti anga ane vavengi varoyi wanga wakangonangana neupenyu hwake. Saka iye ari kuti ndaisingoti ndichingomuka ndaingopinda kubathroom ndisina kumbeta light on, but day iroro ndo akangonzwa kuti ngandiite light on. Saka achitofamba kuda kunopinda mubathroom ndo paakabva atoona nyoka hombe. Saka ari kuti nyoka iyi yaitoredza kuti simba haichina, nekuti munhu yanga ari kushawo munamato mumba make asati arara ogeza nemunamato yake onamata. Saka ari kuti yairatidza kuti simba haina. Saka akabva azoiuraya nyoka iya, ndobva angozoipisawo nespirit panze. Muchitarisa mudare rimwe yakanga iri nyoka ichi yanga iri nyoka ichi, nyoka dzekungouyawo here dzabva musango ipinda mumba kana kuti ndo nyoka dzatakatanga kutaura nezvazo? Inyoka hombe ndo nyoka dzatanga tiri kutaura idzo dzekutumwa, because iye ari kuti dai panga pasina munamato nyoka iyi yaitondiruma. Ende inyoka yekuti ndofunga kuda pamwe yange yagara yatumwa kare kuti izongo nyoka dzimwe dziya dzekuti mwana ndakarumwa pamubhedha nechinhu chaasina kuona handiti. So I think yanga yagara yapinda mubedroom make kudhara. Saka pamwari akangoita kuti ibude pachena. Aiona. Tichitasa zvakare Apostle, kazhinji vamwe ndimuri mubasa remweya pavanotaura paya kuti ndine spiritual husband kana kuti spiritual wife, vanenge vataura zvakare kuti chinhu chandinoona ndichirara nacho inyoka. Papatsanure ipapo zvii zvinoitika kuti munhu azoti ndinopepuka ndichinoona kuti ndanga ndakarara nenyoka? Right, ndo nyoka dziya dzatataura dzezvikwambo dziya kuti chinenge chikwambo icho chiri kushandiswa chiri chikwambo chenyoka. Yes, chikwambo. Saka munhu paunoenda unototora here mushonga uiti ini ndoda mushonga, unozopenduka kuita nyoka worara nevana vangu vasikana kana kuti wetuwa mudzimai nevana vangu vakomana? Munhu munhu anoromba achitoziya handiti kuti ichi chinhu ichi chichaita nyoka, chichaita kana kuti datya, chichaita kana kuti gonzo handiti, chichaita kana kuti chimudhara chipfupi kana kuti chimukadzi chipfupi handiti. Saka anenge achitoziva. Saka anenge achizototi nyoka yangu ndo inouya ichirutsa mari, ndo inonoba mari mudzimba dzevanhu kana mumashopu kana pai, ichiuya ichityorutsa ichirutsa mari. Saka anenge atoramba achitoziva kutoti inyoka iyi handiti ichange ichindivhimira pfuma. Yes. Saka inezenge yaakudawo mukadzi nekuti nyoka idzi dzinotopiwa mazita handiti ekumakuva evanhu vakafa vaya handiti, yobva yatonzi iwewo unonzi George handiti, tichange tichikupa mukadzi asi tiri kukuisa munyoka ndo muuchashanda uri handiti, muri kuzviona. Saka muchizoona kuti nyoka idzo dzinotorariswa nevanhu handiti, matatya anotoyamwa vanhu. Saka ispiriti yemunhu inenge yaita sei munhu akafa inenge yaiswa munyoka imomo kana kuti mudatya kana kuti mugonzo. Yes. Apostle, tingati kuve exposed kune vanhu munyaya ngatiti dzekupfuma, kuti munhu unogona kunyatsozvishandira ugopfuma pasina mushonga. Ndofunga pazuva imimi hapapere zuva pasina munhu akufonerai achiti Apostle, ndine dambudziko rekuti ndiri kurara nenyoka, ndiri kuitwa mukadzi nenyoka. Sei zvinhu zviri kuwanda panze pekuti zvichiita zvishoma ivo vanhu vachitoona kuipa kwazvo? Right, zvinhu izvi zviri kuwanda mukumaRobert nekuda kwemachechi andiri kugara ndichitaura kuti vanhu chenjerai mumachechi mamuri kuenda handiti, kunyanya machechi akauyaya asiri matraditional churches, machechi akauya iwayaya mafire church, urombwa hurimo hwakanyanyisa. Pavanenge vari kuleya vanhu mahenzi paya vari kupa munhu chispiritual husband, vari kupa munhu chispiritual wife. Saka muri kuona zvawanda, because ndakabvunza vamwe vanhu, ndakabvunza vakati wandei vari kutambudzwa nemweya iyoyi yemaspiritual husband, maspiritual wife, kurariswa nenyoka chinyi. Vanototaura kuti isusu mudzinza medu hamuna
zvakadaro zvekuti kana kuti pane watinofungira kuti akaromba hamuna. But zvinhu zvakatanga pandakatanga kuenda kuchechi kwaNingi. Pandakatanga kuenda kuchechi kwaNingi ndo pazvakatanga. Ende iwo ndikatenda kuchechi kuko ndichitaura kuti ndisi kumbozwa zviri kuitika. Kubva pandakatanga kuya pachechi penyu ndiri kungorara nemurume kana ndiri kungorara nemukadzi. Dzimweni dzenguva inouya iri nyoka, dzimweni dzenguva chinouya chiri chimhuka chinotyisa chandisinganzwisisi kuti chimhuka rudzii. Hanzi vanongoti aiwa zvinopera wongopiwa maanointing oil maanointing water zvotoita worse. Ndosaka muchiona kuti vanhu kumafire church dzimba dzakaparara dzakawanda pakauya mafire church nenyaya kuti vanhu vangova kupiwa maspiritual husband maspiritual wives. Saka zvinonetsa manje ka unozviziva sei kuti kuchechi kwandiri kuendawo kana kuti kwandiri kunoita praise and worship nevamwe ndinozobva ikoko ndatakurana nezvimwe. Iwo ukaenda tarisa hope dzako dzawabva watanga kurota pawatanga kuenda kuchechi yawatanga kuenda iyoyo kuti hope dzako dzine upenyu here kana kuti wakutotanga kutoshandiswa. Handiti iwo paunoona kuti wautanga kushandiswa chirega umboswera uchidzokera futi kuti unoti hanzi zvakati chibva watongosiya regera. Bosini zvumukumaropa tutoro chokwadi tine matraditional churches edu ana Anglican, Roma, Methodist, mamaya yavana munongwaziwa akagara ariko machechi wai. Zvinhu zvakanga zvisiko. Takanga tinana kumapentekosto tine AFM yedu tine Zayoja. Handiti kwakanga kusina zvinhu but pazongouya ivavo wekutanga kuti tuka imidzimu yenya pavangouya ivavo kuti fire out vachituka midzimu yevanhu vachidii ivo vachishandisa midzimu yacho. Handiti mumachechi avo ndo patanga kukura nyaya yesatanism mukati menyika yedu yeZimbabwe. Nyaya iyo yemaspiritual husbands maspiritual wives ndo payatanga ipapo. Tomboti nyaya yenyoka pasaidi tomboti pane nyaya yamataura yekuti kutuka mudzimu ndoda kuti apostle mutitangidaiso kuti muwane mukana unokudzidzisa vanhu chinonzi mudzimu chinonzi ma-ancestors chi takatarisa panyaya iyoyi mudzimu chi ende kana uri mudzimu uri munhu saRobert kune midzimu yakaipa here kune midzimu yakanaka here kana ikoko kumachechi kwatenda izonzi fire ichibviswa pandiri connection yangu inini nemudzimu iri papi ende mudzimu chi chekutanga. Right. Mudzimu mweya zvouri mweya wakagara uriko. Handiti pachitanga kukiretwa munhu handitika naMwari munhu akapiwa dzinza rake. Handiti saka munhu apiwa dzinza rake kwakangofemerwa mweya waifambawo nedzinza iroro. Ndosaka muchongoona kuti madzinza haambofanani hazvifi zvakaita kuti renyu nerangu rifanane harifanani. Panogona kuzongoita pamwe kaduku kanogona kuklika sekuti tiri vanhu. Handiti but zvizhinji madzinza edu akatosiyana. That's why tichiti iwewe handiti kana usingazvizivi zvisirimo mukati medzinza rako rega kuparidza uchituka zvinhu zvausingazivi. Zvekuparidza zvakawanda mukumaRobert kupi mudzima paita seya padini zvekuparidzira vanhu kuti vatendeuke muzvivi zvavo zvavari kuita zveupombwe kuba handiti kushama makuhwa handiti umondi zvakawanda handiti zvokuti muparidzire vanhu handitika watendeuke zviri pa10 commandments. Pa10 commandments hapana kumbonzi mudzimu hapana kumbonyorwa but wari kunzvenga uko ndo mabasa avanoita ari pa10 commandments akarambwa usaite ichi handiti vanozviita asi wamira nemudzimu handiti kuti mudzimu mweya ishina musaite zvemanjusu zvakazodai ende ndine urombo even nevamwe maministers of court wekuti kuti
hakuna chinhu chinonzi ndiri kuchechi ndiri kumudzimu mira ne1 hausi kuziva uri dofo handiti iwewe kana wakaenda kucount yekuti uite following handiti ka inini handina kuenda kucount ndakamira nemidzimu yangu naMwari wangu handiti chindisiya ndakadaro handiti nokuti ndo zvinhu zvandakadzidza ndikaona kuti izvinhu izvi zvine upenyu ende zvakachena handiti saka regera kuti chinhu usingazive waakumira nacho mumaburial society papi siyanai nezvemidzimu musati kuchechi muzoti chinyi muzoti kumidzimu munotsva unotsva nechi because kuti ndiwe pano maancestors angu handina kudonha mudenga handiti ndosaka muri kuona kuti mukoma Robert ka nyika ineyi inosiririsa handiti inosiririsa zvikuru nekuti vanhu vakabvuma kurasiswa wakatora zvinhu zvisiri zvavo ndozvavabatira zvavari kufamba nazvo but ndikada kukuudzai mukoma Robert chinhu chinonzi mudzimu chinhu chinonzi maancestors handiti chakafanana nemuti uyu handiti right maroots edu isusu handiti ka ndiwo ari pasi apa handiti pemuti uyu ndo maancestors edu handiti ka muti uyu uri green uri kubereka nekuti maroots arichi ari kurarama once tatanga kukata maroots aya handiti ka munotanga kuona mashizha esa achioma muti uyu uchioma kusvika vanodonha pasi handiti ndo masikirwo akaitwa munhu maroots edu ari kubva kumaancestors nekuna Mwari handiti the king of universe isusu takata maroots handiti panoraramika here apa pasina maroots saka ndo zvamuri kuona vanhu vakutanga vanopenga mukati menyika yedu yeZimbabwe vasina kukwana even nechimbere zvinhu dzisina kukwana kumasocial media nenyaya yekuti vakakata maroots handiti chachimuti changooma saka ndo zvisiri kuzikanwa nevanhu izvozvo kuti mudzimu ispirit mweya wakabatana namusika vanhu Mwari wedu nekuti ndo kwazvakabva kwazvakatangira Mwari wachisika dzinza nedzinza handiti kusvika patiri nhasi ndosaka muchiona kuti mubhaibheri macho munongopembedzwa matateguru pane every book rakanyorwa harambotanga nekungonyorwa wakatanga nekutenda matateguru handiti but unoona munhu akabata bhaibheri racho ari kutoudza munhu kuti musapembedze nezvemidzimu mwezve ndopunyatsona kuti munhu anenge akatorwa nadevil handiti atorwa nadevil obva atorwa kuya kukauti kuya nekuti anongoda kutora midzimu yevanhu to vanhu varamba vari mazombe vachitambudzika nekuti handiri kunyeperai mukoma Robert once waziva midzimu yako wagadzirisa uchigamuchira kuziva kuti midzimu yangu ineni Mwari wangu aneni haumbotamburi muupenyu hwako unongoona zvinhu zvichiendeka handiti noti izvi zvatiri kuona izvi zvevanhu vanopenga munyika izvi nenyaya yekuromba saka ndingati kuganhura ukama hwako nemidzimu yako uchizviti unonamata minamata yako inodayirwa here pamberi apo nekuti tinozodza mwati ngoti nini manamatira andinoita but hazvisi kufamba manamatira andikuita tingati pane kaconnection here kekurasa mudzimu yako uchizoenda kunonamata kana kuti ivavo mukoma Robert ndo vazhinji manje vanondifonera apostle inini ndinonamata I am one of my prayer warriors but the more yandinotonamata yacho zvinhu zvotoita worse kutooma handiti saka wozobvunza munhu kuti iwewe saka kumidzimu yako uku kuchechi kwanopinda vanototi ndezvemweya dzetsvina musambozozviteerera musazviteedzera musadini handiti ndotomutaurira munhu kuti aiwa usanyeperwa nemunhu akamira kupulpiti iye ipapapo kaenda kumba kwake kune zvikukutu zvimwe zvinotyisa zvisingatarisiki iwewe gadzirisa midzimu yako handiti udyidzane nemidzimu yako zvakanaka nekuti hauna kudonha kamudenga handiti mubhaibheri pa10 commandments makanzi honor your father and your mother kuti mazuva ako aitise awande panyika
handiti. It was a deep parable yaisina vanhu vanongofunga kuti inongopirira pakuti kudza baba namai. Yaireverwa midzimu yedu handiti, kuti mukasaikudza hapana kwamunoenda handiti. Saka connection yacho naMwari iwe ukangotuka midzimu minamato yako kunyeba chaiko. Vaya vanoti aindodairwa ini mukada kuzotarisa background yake kuna baba namai uko vanopira midzimu handiti kumusha. Kuna nasekuru vana gogo vanenge vachipira midzimu kupi kumusha. Iye woda kuti hanzi inini ndinongonamata cheteni but zvangu zvinotoendeka. Ndio vanhu vokuti vabereki vaya vakazofa vanotanga kuona zvinhu zvakudonha muupenyu, vakutanga kumhanya manje. Aposto inini pakangofa vabereki vangu kana patakangoenda kumanyaradzo chinyi kana patangoisa tombstone zvinhu zvakabva zvatanga kuipa zvinhu zvakabva makuchiradzwa kuti masaraka mega chiitai handiti chiitai. Saka zvinhu zvino zvamira it's a sign yekuti pamwe pacho pane pasina kana uroi unenge uripo mukumarobhati. Kune vanhu vanotaura kuti patangoisa matombstone handiti agona sekuru zvabva zvati wochizomubvunza ine memori kuite kuchiti ndinonamata hatitombobvumidzwi kuita zvemidzimu kuita zvezvakati. Wotomudza kuti kana chitopindai munzira iyo yaiitwa nevabereki wenyu kana kuti nemadzisekuru enyu nemadzimbuya enyu chaona zvinhu zvako zvichifamba zvakanaka. Wotozona munhu akutoti zvinhu zvakutotambanuka zvinhu zvakutofamba zvakadi zvakanaka handiti. Munganzvenge shuwa zvinhu zvingori simple zvakachena zvakungoti aiwa tambirai midzimu yenyu handiti. Mungoigamuchira kuti vazive kuti imimi handiti muri pasi pavo uyezve ivo vanokuvhumbamirai handiti. Wakabatana naMwari wongonamadza hako Mwari wako zvakanaka ende zvinhu zvinofamba mushe. But nyaya yekuti vanhu vakutizirira izvozvi zveminana zvokuti wakanonzi 5 woti riri pasi wadonha pasi wese kudzokera kumba unongonotarisana nenhamo yako wasvika kupi kumba handiti. Munoziva kuti pane zvimwe zvokuti unozvitarisa soona kuti but vanhu ava vakakwana kana kuti njere dzatotorwa handiti. Because inini mukumarobhati chandinoziva kana takutarisa bhaibheri pacharo inini panapa panouya vanhu vakuru vamwe vachembera vadini handiti. I respect them sana gogo vangu sana mama wangu handiti. Handibvumi kuti wandipfugamire handibvumi kuti pfugamai apa mundiombere kuti aposto makadi. Mai vangu baba vangu sekuru vangu gogo vangu handiti zvinhu zvakadaro. But macheche esatanism ndo zvavanotoda izvozvo. Unoona uchipfugamirwa nevanhu vakuru, vanhu vakuru vachidaidza mwana muzukuru wavo kuti baba vasvika baba vasvika. Kuwade hako kuti aiwa vanhu vakuru ndidaidzei kuti prophet kana kuti ndidaidzei kuti prophetess handiti. Ndidaidzei kuti apostle. Musanditi baba wedu kana kuti mama vanhu vakuru taneta nazvo zvinhu zviri kuitwa munyika muno mahumbwe ende satanism iri pachena kudai. Saka ndinotsva kuti vanhu vega pachavo mukumarobhati vanotadza nei kuti wazvione kuti this is satanism. Ari kutadza nei munhu uyo kuti ataurire vanhu vakuru avo kuti simukai musandipfugamire ndimika vana mai vangu ndimi vana baba vangu ndimi vana sekuru vangu ndimi vana gogo vangu ndinotodawo dzidziso kubva kwamuri handiti. But ukaona unotoona kakuzvitatanyadza kachizvikudza handi muri kuona. Saka vanhu ngavazive Mwari vacho vakataura mushoko ravo kuti ukaona paane kuzvitutumadza handiti vozwa kuti handizi rini. Ukaona paane kuzvida ibvo waziva kuti handini ndiri kufamba nemunhu iyeye handiti. But vanhu zvinhu izvo vanozviona mukumarobhati. But kana kuti vanenge vakejwa neiyo mishonga yavo masipewo avo avanoita esatanism aya tovanenge vakejwa pfungwa vasingachazivi. Amen. Tongozvisira kuna Mwari asi Mwari vanoziva mapedzero avo achaita hawo. Zvinhu zvacho vanhu vachadzoka bho ndikuona kuti
vanhu iko zvinezvi vakutanga kumuka vanhu vari kumuka muchaona zve mafaya echechi asara asina kana munhu vanhu vachatanga kudzokera kuma Anglican, Roman Catholic, AFM, maybe zayoja zvayo handiti but tinonakayo mamwe machechi waya mapentekosta akudhara kusati kwaya na fire tinotoona pamwe pacho vachitonzi iwewe ukatanga kunamata kuchechi kokobonzi ava ndo ababa vako namai vako zvekuti even kana panochata musikana kana mukomana vabereki chaivo chaivo kubereka vanenge vakagara kupofu baba namai vawakapiwa kuchechi ndivo vanenge vakagara kuhigh temple ndo zvanda ndichitaura kaizvozve kuti ukangoona pamira pakatodaro ibva watiza chechi yakadaro Mwari anenge achikuratidza kuti handimo muchechi ndezvekwasatani izvo wesatani ane machechi akatowanda ane machechi hombo kudenga uko mukoma Robert kwakadzingwa ngirozi dzakawanda naMwari dzanga dzakashata saka dzirimo mukati memachechi imomo dzakazara dzirimo saka munhu unosanwa kuti wega ungongwara kangoona waona zvousiri kuona zvakanaka kurumidza kusuduruka. Apostle, yes, pamidzimu yedu sisi vanatima pane ratingati ane mudzimu wakaipa mudzimu watingati unogona kukupa bad luck because tutaza kuti kana tichinzi isusu mekwatapfuma netine mudzimu yedu inofanira kunge ichitichengeta nekutikomborera pane midzimu here ingaunze bad luck? Yes, kune nyaya inoitika ndeyekudai handingati mudzimu wakaipa isachi asi kuti pane mhepo dzimwe dzinenge dzisina munoona paya kana tichigamuchira isusu midzimu yedu mumusha panosanwa kutanga paita cleansing ceremony handiti cleansing ceremony iyi ndeye kuzorodza mhepo dzese dzakaipa handiti kana zvikwambo mweya yengozi handiti nehumwe ubatwa hunenge hwakamboitwa mukati memadzinza maita that cleansing ceremony handiti mudzimu wosara uri mudzimu wakachena handiti muchizogadzira handitika nekutambira mudzimu wenyu mumusha zvakanaka asi pano pakutipo mukoma Robert parukanganisa vanhu vakawanda ndepekumhanya handiti kutambira mudzimu handiti mukati memusha uya wakasviba saka chinozoitika ndechekuti kana mumusha manga mune mhepo dzimwe dzakaipa idzo dzehurombwa zvikwambo varoyi handitika mweya iyoyo ndiyo inotungamira kumberi saka yatungamira kumberi imi magadzira muzoona munhu uya kana kuti vanhu vari kunzi vari kugarwa chine mudzimu mabasa avari kubata zvaakukupai kushushikana kuti munhu uyu mugarwi achiita mabasa akaora kudai handiti munhu uyu mugarwi achiita zvaari kuita izvi ane utsinye anonyima anoba anopomba handiti saka munoona kuti zvinhu zvakadaro haanyarari kutaura munhu anogara ari kupopota chete pamba pane ruzha handiti saka izvozvezvo ndo zvekunzi vanhu vakatambira mhepo yakasviba hatitoti mudzimu wakatambira chinyi mhepo yakasviba nokuti mudzimu zvaunoita kana musha wakasviba unombomira uko kunze kwemusha handiti uchiitira kuti mutange maita cleansing yenyu magadzirisa zvese zviri kunetsa handiti pamunongodaro mapedza musha wachena mudzimu wakudi wakupinda asi vamwe vanogona kuzvijustify yaka vachiti vanhu vari kunzi midzima ivo pachavo vari vapenyu vaitadza kuzvichengeta vakatadza zvakare kuti chengeta nesuwo tiri vapenyu azofa ndo paangazonzi akugona kuti chengeta izvozvi vanenge vachivaziva here kwakabva dzinza ravo nekuti madzinza edu akabva kureka handiti zvaakabva kure inini izvozvi handitogone language yemafathers angu handiti handigoni handiti
handitogoni Portuguese yacho but zisekuru redu guru rakasika dzinza redu muPortuguese murungu handiti but handitozivi Portuguese yacho handi muri kupabata ipapo nekuti pakazozvarwa pachizvarwa mageneration handiti wachienda munyika dzakasiyana siyana handiti kusvika wadonha waapapi waamuno handiti muri kuzviona saka izvozvo manje tinotarisa kuti agara munhu ndiani handiti nekuti ungadiwo zvekuti kana utoitonyatsoziva kuti ndosaka tichiti munhu kana uri kukumbirira ita mhepo dzakachena ndo dzandiri kuda ukatoona pano vamwe vanhu mukoma Robert handiri kunyepera pano mumwe mukadzi wokuti munhu uyu akafamba kwakawanda achinzi mune chipo amai handiti pane chipo chakachena chiri pasi chiri kuovatekwa nechembere iyi pane chembere inoroya pane chembere inokuitisai zvinhu zvisina kunaka inokuitisai utsinye inokuitisai mweya wechipfambi handiti saka chembere iyi zvinoda kuti mweya uyu unoraswe handiti kusango tochikugadzirai mhepo dzakachena dzipi idzi asi munhu ega akazvirambira akati inini handidi handiti ko kana chembere iyoyo iriyo inotondipa mari handiti muri kuzviona akada kugara nechembere inoroya iyoyo akada kugara nechembere inoita mabasa echipfambi akada kugara nechembere ine utsinye handiti kuti inini handingambodi ko kana iriyo iri kundichengeta handiti muri kuzviona saka mhepo idzodzo dziriko dzekuti mhepo dzakachena dzinenge dziripo saka iwewe kana uchigadzirisa zvinhu zvako kana muchiita zvinhu zvenyu kutaura kuti mhepo dzakachena ndo dzatiri kuda pano handiti dzakaipa dzese ndo panogezeswa vanhu paya ndo panoitwa macleansing aya ekuzorodza mhepo idzodzo dzemweya yevanhu vakafa vakashata handiti vasingabati zvakanaka vachiri kurarama yes. Ngatidzokerai kunyaya yenyoka apostol. Pane nyoka here yatingati isusu kuvanhu vanoita zvavanoita izvi ingatonzi iyi pane munhu anoshandisa nyoka kuita mabasa akanaka? Vozanzi yake musaiurai bvudzi zvainoita pano pamushaya. Aiwa ipapo ini handibvumirani napo. Pamwe vanotoita nyoka kaino pamwe yake iri pamba ndinotodzinga varoyi pamwe yake iri pamba ndinotodzinga mbavha sakuni icho chatoo chikwambo manje chatoo chikwambo ichocho chenyoka hakuna nyoka inonzi inochengeta munhu palife kuti kunyange izvo zvanditaura nyaya yeshato kuti it's a spirit medium but haungaibati musango wouya nayo uchigara nayo pamba kuti nekuti yakanzi spirit medium hazviite zvinhu zvakadaro chinhu chokuti munhu ungosiyawo chiri kupi chiri kwachiri handiti but iye kuti kuchengeta pamba yatoo yeuroyi handiti uroyi nezvikwambo izvozvo yes. Ndika tinoona pakuzonzi kana dzimwe mhuri dzaita rombo rakanaka zvakonzi nyoka yaida kuparadzwa unotoona kana muridzi wenyoka yachitoramba kuti itisi iparadzwe aiwa anenge achiziva kuti ndo pane upenyu hwake ikangouraiwa iye akubva atongofa connection yacho inenge iri papi papo anenge achiziva pamaromberero aanenge akaita anenge akatoudzwa kuti panongofawo nyoka iyi newe wakutoita sei newe wakubva watongoparara alright nokuti haungabhorambi kana chiri chinhu chokungoti wanga uchishandisa zvimwe zvinhu chisina dzimwe mhiko dziripo dzeupenyu hwako iwewe unongoti aiwa ngachiite sei ngachingoparadzwa zvacho but kana uchitoziva kuti zvine lingi neupenyu hwako ndoponoona munhu achiramba ipapo kuti aiwa hazvitomboiti zvimwe henyu torai but nyoka siyai angaziva ndo pane upenyu hwake ipapo. Tichitaura daiso apostol kune vamwe vanhu mucomment section anogona kutoti hakuna chinhu chinonzi muroyi aiwa varoyi variko varoyi vamwe vatoriko by birth chaiko kuti munhu akatongozvarwa kubva mudumbu ramai wake atongori muroyi ndo vanhu vaya kuti uroyi hwavo chezvoka hunonetsa kuhubvisa unless iye
ari yakutotaura kuti inini ndakuda kutosunungurwa panapa handiti shavire uroyi riri pandiri ribve zvokuti hanzi kana kuti auti mumachechi umu hariendi ringagona haro kana kuti kutaura kuti ndini ndakadya nhingi ndini ndakazodai ndikadai but hariendi kuno vakatongozvarwa nawo uroyi wacho vakazvarwa nawo ndo vakaita sei vavo kuti uzonzi yaiwoka wakatiita uroyi wokuzvarwa nawo unenge wakaupiwa sei uroyi iwoyo tikakuti nevabereki vako right zvimwe zvinenge zvakatobva mukati medzinza imomo zvimwe zvacho ndezvekuti mai wafuridzirwa mweya wacho nevaroyi chaiko ngoti varoyi watongototi utoti mwana waina yeye tigoshanda naye saka anofuridzirwa umwe anogona kutofuridzirwa akarara nyaya yekudyiswa munhu wakararai saka anogona kudyiswa akarara paya zvonopinda kumwana handiti zvatonopinda kumwana akutobuda mwana yakatooka muroyi zvisito zvokuti kunawo mwana unotodaro kuti munzinza medu hamuna munhu akambonzi ane shavire uroyi but zvatangira pamwana saka vana vangaprotectwe sei manje vanhu ngavangodzidza kuti kana wakazvitakura mukoma Robert kushandisawo minamato wachigeza nekunamata ndo chinhu chakakosha ichocho tichinopedza apa tichitaura nyaya dzenyoka dzinotumirwa idzi pamba pane here dzatingati dzinogona kungotumirwa kuti dziite dzikuchichidyirewo mukati mekurarama kwako asi dzisingatokurupa kana kuti yese inenge yatongoya pamusha pako inenge ine chinangwa because ndotonzwa kuti everyday tinotoiona pamba pamutapo pamwe mukaiuraya yadzoka mukaiuraya muchitouraya muchipisa inenge chingonzi taneta nayo aiwa inenge yakuda kutsvaga kuti iri kubvepi handiti uye ivo vanhu vacho oipamba ipapo hawana here mhosva dzawakapara kana zvikwereti zvevanhu chaiko handiti kuna vamwe vanhu mukoma Robert wasingadi kubhadhara zvikwereti kuna vanhu vasingadi kuita sei kubhadhara zvikwereti saka munhu anofamba handiti obva anobvunzwawo nekuti kuna nasekuru nemamwe machembera vanozvigona zvekutumira nyoka idzi handiti right munhu anofamba ototi ndina munhu akasindikweresa mari yangu zvino ndatowo mhandu yake handiti haachatotauri neni chichi akatondibhuloka akatodii anonobvunzwa kuya uda kuti timutumire chii munhu obva atakuti kana zvichibvira zvazvo nyoka chaiyo akuti atoone nyoka everyday handiti igomutomenda kusvika aziva kuti chikwereti chemunhu uya saka munhu anogona kutumirwa zvinhu izvozvo handiti atumirwa zvinhu izvozvo munhu akanganwa kakuti ndakasiikwereta mari yemunhu handiti so ndo nyaya dzimwe dzinoitika idzodzo because itapamba kuti ivo vacho havanawo here umwe ushereketwa hwawakamboita iwo pachawo wokuti chinhu chiya chawakambenge vanacho kana mishonga yawanga wainayo yashanduka yaanyoka iyai handiti yawaakuona saka pane pachida kuti vanhu vakadarewo vatange vambobvunzisiswa nyaya dzavo zvakanaka kuti zvakanyatsomira sei then kwako chizoti mweya uone kuti kana ivo vari clean mweya uona kuti nyoka iyoyo iri kubva kupi isaini yechii yes but tiita sepa apostle iwewe wacho unenge waita kunokumbira mishonga yakaita seiyoyo mangwana haizonetsa here mishonga hongu watumira nyoka yako kuna Robert yandichichidzira ndazonzwa kuti ndo nyaya iripo ndofanira kunge ndichibhadhara chikwereti iwewe wacho waenda wakanokumbira mishonga iyi even wakazodzidzwa chikwereti chako mangwana hausotsvagira here mhuri yako zvinhu zvinozovanetsa mangwana handiti anenge achingoti zviri kuitwa nen'anga iyoyo ipapo ndopata kuti mpapatsaniro bhozi mumwe anenge achingoti zviri kuitwa nen'anga asi mangwana zvo zvakatazodzi baba venyu imimi baba venyu vakambotumira nyoka kuti kunotora chikwereti ndo yavako kunetsai futi chi pamba paya right bhozi apa toda kuti kana munhu kana munhu achitsvaga zvinhu mukati meupenyu asi azongoti zviri kun'anga kana zvichinzi n'anga ndeinosara ichingoita zvinhu zvacho zvese ndizvo asi kana zvichinzi newewo chikumbiro chako nezvaunoda kuti zviite zvakaipa izvo mangwana zvinogona kuzira kunetsawo futi mukati memhuri yako asi chifungidzwa ndikuita zvinhu zvakangochena nehasha panguva iyo ipapo muri right because pane dzimwe mhiko dzekunzika
iwewe ndounobatiswa handiti wochinzi chitaura kuti inini ndaakukutumira nyoka ipapo ndo panenge pane connection newe manje you see asi kana kuti ng'anga iri kuita hayo yega it's okay but wewe kana watonzi huya unosanwa kuti ubate ipapa ndo pano pokuti unenge watowo part of it handiti saka tichiti isusu munhu kunyange ukatadzirwa handiti ka zvinengei kana ikoko kuti munhu aramba nechikwete chako pane nzira dzakangochena dzokuti unoita taura naMwari wako newadzimu wako nezita remunhu handiti onaiwo ningi handiti ndakamubatsira nhasi unoyo akundiita muvengi wake nekuda kwokuti ndaakuda mari yangu back handiti saka imimi Mwari wangu newadzimu ndimi muri kumhepo handiti endai munorwa ndiri kuda mari yangu wonyarara hako usatsvage zvinhu zvakawanda unotozotoona munhu yakufonera usingambozvifungira handiti atokufonera mari yenyu ini ndinosepuraizwa kakawanda mukumarobert nevanhu vamwe vanosiya mari dzavo mumataro vanosiya mari yezvikwereti saka ina ndimbozvitsvagiwo handiti but unozongoona munhu atokufonera apostle ndosenda mandototi mari yei zvonzi apostle musadaro ndine mari yenyu wani ndototi ho nzi ndoda kutotumira zvinhu zviri kutofaya zvinhu zviri kutodi mari yatouya muzoti mari inongouya usingaifungiri yonakidza futi but changa chiri chikwereti chako handiti saka ine ndongoda kuti vanhu vasanyanya kukurumidza kugumbuka handiti kuti ndoda kumuratidza nokuti chinhu chounenge uri kunotsvaga kuya chinogona kuzokuparira mangwana chinogona kuparira mhuri yako futi mangwana zvingofanana nenyaya idzodzo dzokuti kana kuti vanhu watadzirana mumamarriage mumarelationship munhu anomhanya kuti ndoda kunomugadzira handiti asi zvinhu zviya zvauri kunoitiswa kuya zvinogona kuzokuparira futi mangwana nemhuri yako zvimwe zvinhu zvinongoda kutaura naMwari newadzimu wako wotonyarara yes handiti tichipedza program izvo ranhasi apostle takatarisa nyaya dzatabata dzinoti nyoka dzinotumirwa nevanhu nyoka dzakaita seshato dzemudzimu dzinochengetedza munhu mutema uye zvakare nemamwe makristu ari kurasa midzimu nekuda kwekuti inini ndakunamata mashoko ekupedzisira kumunhu akateerera paprogramu ino pazuva ranhasi ndeyekuti chii right ndoda kungotaurira vakateerera program kuti ngatidzokerei patsika dzedu paunhu hwedu pakuti zveziva kuti uri ani wakabva kupi handiti midzimu haisi mweya yetsvina asi kuti ndo kwatakabva ikoko kungogamuchira kuziva kuti inini ndakaberekwa handiti ka kune vari kumashure uko wakaita kuti ndizowepo nhasi wogamuchira kuti naMwariwo minamato younenge uchiita hanzi kudenga kure mukumarobert kune vanoda kuzviita kunge vanoziva Bible yet not vasingatomborizivi Bible racho akangobata kavhesi ako nekako kaakabata akuzviita sekunge ndiye amunin'ina waMwari but handizvo kudenga kure handiti this universe hakuna anotomboziva kuti zvakamira sei handiti especially kana usiri munhu wemweya ibva watonyarara zvako ende vamwe vacho wemweya futi ndo vane tumweya twepapapa handiti twekunyebera handiti tumweya twefeki twenhema twekurombera kuti munhu akanotemerwa dota remusoro yemagora uko akudaidza vanhu nemazita achiprofita achidii akuzviita unga anoziva zvese hakuna anoziva zvese but ngatibvumei kuziva kuti takaberekwa isusu once warasa midzimu yako hausisiri munhu wakata marutsu handiti eupenyu hwako iwewe saka hapana kwaunoenda muchinyeberwa kunzi midzimu mweya yetsvina midzimu haisi mweya yetsvina zvakanzi kudza baba namai mazuva ako awande panyika pa10 commandments uyezve ndoda kuti kune maministers of God vasingazive kuti kune vanhu vakaberekwa mumadzinza mavo
vane matare mairi kuti matare echivanhu chavo matare aMwari. Ibva sit down nyararai, musataure zvinhu zvamusingazive. Inini I'm a living testimony. Ndakatanga nendimi dzangu zvakanaka because ndainamata zvisingaite kuzayoja. Handiti ndichinamata zvisingaite saka berekerwa muAnglican ndikazoendawo kuzayoja. Handiti ndiko takatangawo kunyatsodzidza kunamata kwepamusoro chaizvo. Handiti ka right ndikabva ndikaenda kuFM. This zvinhu zvemweya mutsvene zvakadzika ndiriko. Handitika ndimi dzikaburuka dzisiri dzekutrenwa dziyana napapa. Handitika right ndaisada kuona kana chinonzi kamudzi. Handiti kana kashizha kemupichisi. Handiti asi urwere hwakazouya, matambudziko akauya. Handiti mukati muupenyu hwangu sekuti kochiko chine mana matiredi kuita makomo chinoendana namai mufundisi. Handiti every morning tichienda kumakomo tichidi ndaigara nawo pasi ndichibvunza but waindiwanzira waisada kundiudza chokwadi kucho iwewe gadzirisa apo nepapo nepapo. Ndakazorescuwa neminister of God futi. Handiti akanditi imimi mune matare makuru, mune matare enyika ari pamuri. Handiti mune matare ende aitotaura shwa because inini matare enyika ndinomapiwa. Handiti ende ndakagara nchimapiwa bva ndiri mudiki. Toziva kuti kunze kurufuma kwakaita sei munyika medu, zvinhu zviri kumuka zvakadii munyika medu. Handiti saka akabva atondiudza akati matare mune matare makuru ari pamuri, mune matare enyika ende uyezve mune matare tu ari pamuri, mune dare rechivanhu rinotoda kuti mutotange marigamuchira dare iroro. Handiti marigamuchira dare iroro mochizo ndokunochikumbirirwa kuti munamate zvakanaka. Handiti saka ndo zvandakaita izvozvo zvandakaitirwa nevabereki wangu. Handiti muri kuona saka ndikaona kuti life yakatanga kuita isi. Handiti zvinhu zvakatanga munoziva mukomari patatu mbodi kunyepa ipapapaka millions of Zimbabweans vari kuenda kuchechi. Handiti vanotorota hope dzechivanhu, vanotorota hope dzechivanhu because vanondifonera wakura hope dzechikristu vanodzirota dzechivanhu idzo tienda zorota ndakapfeka retso ndakafuga retso ndazorota ndaka uyu ndichitoisa fodya pasi ndazorota nditore nechimbo ndarota ndakafuga dehwe rembada. Uri kuratidzwa naMwari wacho uri kunamata kuti iwe dzokera kwavakabva ugadzirise zvinhu zvako zvakanaka wondinamata. Handiti but munhu aramba akaoma musoro chiti kudai achienda ndopaunozonoti vanhu anoti kuma50 years uku otanga kuti zvino handisina kana chandiinacho ndakambinge ndine zvinhu akuchida kutanga kugadzirisa chivanhu chiya manje kuma50 60 years 70 years tiri kuonawo chiya pano maeji iwayo wakutanga kuti ndoda kugadzirisa chivanhu changu nekuti ndakatonzi ndikasagadzirisa kuna changu chinofamba. Saka unonzwa rimwe richiti Mwari hake ubva anyarara kuti iwewe nekuti hausati wagadzirisa. Anonyarara Mwari. Handiti anotonyarara ende vanhu vakaromba musade kunyebera vanhu ndiwo vanenge vachinyeba. Vakaromba ivava varoda kuti vanhu vakawanda vauye kukingdom yavo yekuromba, kingdom yesatanism iyoyo. Handiti vanoda kuti vanhu vakawanda vavajoini. That's why vachinyanya kutuka stereki zvinhu zvechivanhu kuti saka Mwari hawo vangabva kuita inonzi iye anamata haanamati chake kuhura nekuhura nevarume vevanhu akarombera kudanana nembinga. Handiti achitora mari achitora mablessings evarume wavo futi. Handiti achiendesa kukingdom kwake. Nyaya iripo ndekuti chausingazive nyarara. Iwe kana wakatora rute kwadevil chibva wamira uri ikoko. Handiti kana usingadi kutendeuka ramba uri kuruti yako yoyo uri yoyo kingdom yako yekwadevil yesatanism kumakauti kwenyu ramba uri ikoko. Handiti iwewe hausi kuziva pamwe pamwe munhu akangopusa. Handiti hauna chowe kuziva nezvekuti chivanhu chikristu zvinofambirana pambi nyarara. Regera vanozviziva isusu ana apostol munhu adita isusu titaure tisvinudze mapofu. Handiti vanhu vazive nyika yedu ikomborerwe iropafadzwe. Handiti nemhondoro nemasvikiro zvenyika ino. Yes. Handiti
mazvinzwa hanzi naApostle Monalita rega, isusu ana Apostle Monalita tisvinudze mapofu. Vachitaura zvakare vanoti vana vembwa havasvinure musi mumwe chete. If you want to learn more, if you want to get informed about some of Apostle Monalita's teachings, just go to our YouTube channel on the search engine and type Apostle Monalita. Ayo, munodzidza zvakawanda nekuti nguva nenguva Apostle vanouya pano vachidzidzisa vanhu zvakawanda kunyanya panyaya dzinochekuita netradition pamwe chete neChristianity. Ini apa zvandinowedzera pamashoko aApostle. Ngatisangane mune mamwe maprograms. For now, bye bye.